Hello guys, so today it's all about SMG Studios. Ndoda kukuratidza kuti mustudio medu makamira sei, maservices edu tinoshanda sei handiti. So tisingapedzi nguva ngatipindei mu SMG Studio. So tichitangira padhoo pedu panapa pane kafeni kedu karipo aka kana kuchipisa tokubatidzirai feni then kunoku ndo kunogara vanhu vanenge vatishanyira, kunoku ndo pavanogara panapa. Whether ndeartist akamirira kurekodha or maartist vanogara panapa. Then kunoku tine acoustic guitar iri vanenge vachida kuridza magitare riripo. Then kumusoro tine spare headphones mustudio, which means pane mamwe aripo. Then panapa tine lead guitar vanenge vaida kuridza magitare riripo. Then handimuona mablankets awari apa, which means SMG Studio haivhari zvekumanya, tinoshanda chero nguva, tinoshanda anytime. Then touya panapa ndo pane marose mangoma aya ane marusi so this is our rules for the studio, then let's say tataurirana tikawirirana tauda kushanda, artist wedu anopinda matinoti mubooth, ndo maanopinda muno achizorekodha. Kunoku kaona wakutopinda kunoku zotoreva tawirirana wakutorekodha. Maheadphones aunoshandisa awa. Okay, kana usinganakirwe neawa aripo mamwe andambokuratidza yaya. Then this is our mic, ndo mic yedu yatinayo. Andimukungoona kuti yakaprotectiwa bobo, andimukuroona label iri ndo label futi rakapfekwa naproducer wenyu RB zvamanje manje. So munomu ndo maunenge uri guys uchirekodha uri, and this thing you can simply move it the way yaunenge uchida zvienderana neheight yako, andunoona chinongo tsika chichisumuka zvichienderana neheight yako. Then panapa pane window ndo raunenge uchishandisa kutaura naproducer wako akagara pacheya yo handiti. Okay, tapedza muno takuuya kunoku kwazvinenge zvichiitikira kunoku. Right, kunoku tine M-Audio BX8 ndo mastudio monitor speaker edu atinoshanda nawo. Then this is our mixer. Iyi mixer inongobetsera kuprotecta maspika edu nekuti zvitiitire easy pakucontrola maspika edu kana tichinge tichiridza, kuitira kuti communication yedu naartist wedu anenge ari mubooth inge iripo. So chinoitika panapa ndechikudai. So zvinhu zvese zvinotangira panapa pasound card iri ndo pazvinotangira panapa. So tambo dzedu dzemaspika dzinobva apo idzotudzirapo idzi, then dzofamba dzouya kunoku ndidzo idzi, then dzozobva apa dzakuenda kupi kumaspika maibata metsi yacho. Then panapa tine M-Audio futi 49 keys, ndo keyboard yatinayo, image keyboard. You can only use it kana nesoftware rinenge richipindirana nayo like FL, Cubase nemamwe masoftware akawanda. Right, tiri pamasoftware ipapo isusu tinorekodha neiro Cubase, that's Cubase 12. Then kana tichigadzira mabit tinoshandisa FL Studio. Chimwe chandasirira. Alright, iyi ndo cheya yaproducer wenyu, then iyi ndo chicheya chaartist anenge akagara padhuze naproducer.
vachitaurirana kuti tofambisa sei ngoma redu, zvinhu zvedu zvinomira sei, tiri kuita sei kusvika ngoma rabuda, zvinhu zvese zvakanorongeka. So guys, toshanda every day, anytime. Yeah, so tibate tishande. I think mustudio mamuona kana pane zvamunenge musina kunzwisisa kana zvamunenge muchida kuvhunza, just contact us. Tichaisa manhamba edu pavidhiyo irori parinopera, then totangira ipapo. Thank you.